Varumeka, nyika ino yakanaka wakomana. Nyika ino yakanaka zvekutorevesa chaizvo. Ona kuti panapa pasamanyanga resort ka. Utongoona kuti izvi zvazvinhu handiti. Utongoona wega kuti zvazvinhu zvekutorevesa. Ya, unozoti pane kamwe ka life kaunenge uchirarama kekutoti undoona ndiri kurarama ka life keumambo. Ndiri kutorarama ka life keumambo. So ndoda ndimbokuratidzaiwo kavidhio kanangu, ndoda kungoita ka short video kekungokuratidzaiwo zvandaonawo pano pasamanyanga resort kuno KuKariba handiti. So if you are new to this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. So today I'm not going to be showing you around, I'm not going to be showing you around zvanchaita nhasi. Ndoda ndikuratidzei pandarara. Ndoda kungokuratidzai pandarara chete nditi. But as you can see kuti panapa pakatobatana. I think you can see for yourselves kuti kana mashalets awo ka dzimba dzawo idzi ma-apartments awo zvazvinhu. So let me show you mukati mandarara. Ndichita zviri kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Just a quick one. Ndoda kuti muonewo kuti ndarara pakaita sei. Right. This is the apartment yandoda ndimbokuratidzai mbichana handiti. Ndoda ndimbokuratidzai kuti zvakamira sei. Starting nekukitchen. Let's start nekukitchen. Right, mukitchen makamira makadaiwo. So mune vanoita vane inonzi self catering service. Kuroti zvoniwe unodi munouya nefamily yenyu, then mauya sefamily mobva mouya nechikafu chenyu mozozvibikira. So as you can see pane 4-plate stove. Magetsi anogara aripo panapa saka haisi kana pressure. There's a microwave, there's a toaster handiti. Panapa ne kettle. Zvamunongori nazvo kumba ndo zvamunosvika muchiwana futi panapa zviripo handiti. Munongoona the same zviripo. As you can see kutoti water glasses aripo handiti. Right, zvakarongeka. You can see everything zvamunoda zvine zvirimo. Everything zvamuri kuda kushandisa kitchen zviripo. Mapoto aripo, some nice pots handiti, and from there panapa we've got a sink. Pane sink iri panapa zvakatorongeka handiti. Sink yenyu iripo. So ka kitchen area, this is how big it is handiti. Right, I think you can see even mawalls ekitchen, matiles avakashandisa pakuita mukitchen. You can see kuti aiwa zvakarongeka. And there's a window rapo roti mune muchiona matombo akanaka. Zvinhu zvacho zvakarongeka. There's a fridge here, a refrigerator. So kitchen area yenyu zvine zvakatorongeka. As you can see, ndo kitchen area kepanapa samanyanga. Then from there there's a couch. There's a 3-seater couch here. This couch is beautiful. Pagarawo pakauch ipo panapa. Because the couch is beautiful. Zvekutorevesa chai. Tombonzwawo ka comfort kacho noti. Right. Aiwa, couch yakanaka iri varume iri. Unotonatsokunzwa wototi ndagara pacouch chairo kwete zvekunyepa. Ndagara pacouch kwete zvekunyepa. This couch, there's a couch here ramuri kuona, a very beautiful couch. As you can see, nemapillow aripo, and there's a small rug there, and neka akwameno kachii kanenge katable here, kanenge kachii kako kamuri kukaziya handiti. So this side handiti. All right, before ndakuradzai mawindow, this side you can see there's a television handiti, ine DS. Regati batidze toona kuti zviri kufamba sei. Right, as you can see kuti there's a television. DS renyu munenge munaro. Kuroti makagara henyu
makagara henyu pacouch muchiona. This is beautiful. Hamuna zvinhu zvakawanda but makanaka handiti. Vakomana, space munenge muinayo. And then just check this curtain. These are high quality curtains handiti. Maketen avainawo pesa apa pakashama vekuti you'll be having the full view of the Kariba dam. That is Kariba dam, guys. So mune full view makagara, you can still continue enjoying Kariba muri mumba handiti. And mukada futi munokwanisa kubuda panze munoona Kariba muri panze. Yeah, you can feel the fresh air uri panapa zvako. You can see Kariba panze. I'm not going to talk much about outside. But as you can see, patri panze pachona there is handiti muri kungozvionera togara pakanaka paripo pekuti you can come with your family and relax muchi enjoy the Kariba handiti Kariba dam. Right, so from here I just want to show you my bedrooms, a quick look my bedrooms handiti. Ndoda kutanga neinoyi. As you can see, the rooms are beautiful, the bedrooms are beautiful. Pane pekuti munokwanisa kurongedzera goods renyu, wardrobe handiti. There's a curtain here, there's a AC, it's working. AC handiti Kariba kunopisa, so you really need an AC, aircon handiti. Just check the bed. The bed is beautiful, guys. Bed rakatonaka zvekutodare. Bed rakatonaka zvekutorevesa chefchef. As you can see, the bed is beautiful. The bed is beautiful. And then from there we come to the bathroom. This is the bathroom handiti. Shower handiti. Shower inobuda hot water. Apa pane pakavharika kudai. Monatsogeza mvura isingarasike panze. There's a toilet, chimbuzu chedu icho chiripo futi papo, sink iripo, mune kabin as well. So you can see that everything is beautiful here. Everything is beautiful. This is how the room looks like. In a apartment in a two bedrooms. So what I'm going to do, let me show you the other bedroom, just a quick one. Just a quick one, right? I'm sure this is the main bedroom. This is the main bedroom. Kana mauya nevana venyu, baba na mai munorara kunoku, and then my babies enyorara the other side. So this is how the room looks like. So here you have the full view of the Kariba dam as well. Muri panapa, you'll be having the full view of the Kariba muri mumba zvenyu, kuti you still continue your holiday muri mumba makatasana neKariba dam. There's a this is a wardrobe. There's a small table here. Here's the bed. Bed rachona rakatobata. Space irimo futi, as you can see kuti mune space yenyu. Bed nema sideboards. There's a masocket emagetsi uku kuti mukwanisa kuisa mafoni enyu. Maiwo vari kuside kwavo. AC futi inoshanda. AC irimo ichishanda zvakanaka. Maingo yatinire. AC. Look even at the headboard. The headboard at the bed. This is just fantastic. This is this side. Tinayo shower. We've got a shower. Just like the other side, there's a shower. Hot water iripo inobuda. Also, you can close like this. This one can be closed. There's a toilet. You can see how clean the toilets are. As you can see, there is a HD mirror. Sink yenyu, baba na mai. You don't need to share with your kids. No need to share with your kids. So guys, I may not say Pasamanyanga Resort.
all you need to do is to get in touch with them, wobhuka mouya sefamily and enjoy. You know, I used to think kuti zoni holiday inodhura zvekudaro until ndatozouya kuno kuti aiwa, it's something that if you budget netime you can also enjoy your holidays mauya kunoko, handiti? So guys, ndozvandango ndiuyawo ndizombokuratidza iwo zvinenge zvichiitikawo kunoko. Munge muri munoziva kuti what's happening here in Kariba, and mobva maziva kuti aiwa it's easy kuti munotouyawo nemhuri yenyu. You can bring your loved ones, you can bring your chick, your girlfriend, you can bring your fiancé, mobva mava nenguva yakanaka. What do you think about this video I'm making today here at Samanyanga Resort? To get in touch with them, all you need to do is to contact them on the number on the screen, or you can visit their Facebook page. Rataka is up description, or per first pinned comment. All you need is to visit them. You can call them, and then movamato tanga kutoita mabookings enyu. So from Uncle Saint, and as the ndega is sophisticated ndakatobate. Nhasi ndachimhanya ndiri ndega. Yeah, so I'll be back again here at Samanyanga ndichikuradzai a lot outside nemamwe rooms andichazokumbira kuti ndinge ndiri ndinokuradzai. So thank you very much for your support. I believe kuti muchavabata panhamba dziri pascreen. From Uncle Saint, the only Zim Uncle, for now, it's much love.